Aiwa vanorwadzwa munyika yeZimbabwe pana pavachiona kuti these guys vari kumanage the finance vakomana vari mugovernment they are sure kuti these guys aiwa ma graduates these guys ma professors but kana vasina political will hapana zvinoitika economy ino decline sezvari kuita izvi sana mina mashoko atoona kuti ava kona na Mthuli Ncube vaniswa pakona vanoniswa moto uri bva subscribe ole like turn on the bell like tipi napana mumuchinji donyero achiti the RBZ is full of educated technocrats and professors but without political will all of that means nothing imagine being paid on the 7th only for your salary to lose half its value by the end of the month No economist will ever convince Zimbabweans that a currency introduced by a ZANU-PF government will ultimately succeed. Ano posta picture, ramu kona rana Mthuli Ncube, nemutungamiri wenyika, ramu kona vachipana pacho agiwa chete aiwa, vakomana ava vari the government. These people that are educated, vanonyatsokuziva, vane ruzivo rwekuti zvinhu zvinofambiswa sei. But nekuti havana political will, maybe some people they can say corruption, they can comment zvavanoda, but pana pakuti kana vasina political will, aiwa they cannot rig the economy. Hazvingabetseri kuti munhu anowana salary musi wa 17, but pasina kana a few time, half of his salary, aiwa ino lose value. Mashoko ari kubuda chinyongwa panapa, vanhu vanonyatsokubatikana nechitiko situation inoitika munyika yeZimbabwe, pari kuona kuti aiwa their own currency, government aiwa ino lose its value. Vanotoshamiswa kuti zviri kufamba sei. Mbotize mafukuro enyu motikudei pamusoro pechitiko ichiona aiwa my lives evanhu munyika yeZimbabwe aiwa achioma vanhu vachishungurudzika vachitambura. Todze mafukuro enyu pinda comment section yedu, so unosubscribe, like, chinotona.